Ngoma inotapira yanetsa kumdhani ungopinda mpoti kopayana nechipanzi Fire President angouya pano emergency seiko waenda decent rokwere maharara wakati ndichengete ndakachengeta asi mumoyo ndakuwara mudiwa wazondipweteka tuwakubvira pawakaenda ndiudze unodzoka here kunyarara kuti zizi hausi wakawana zvimwere murume wangu ndakakumirira muti waguyo ndakarindira apayo chinditsitsira tiri papazi uchikwira uchititali wangu handikusiye bebi wangu zvakaenda kupi mumwe wangu wazondibaya mumwoyo mangu kubva payo uchinditsitsira uchindipromisa waisambokanganisa asi wazondichembedza wazondirasisa ona ndakupanika kudai yangokwira enda kepi ukandisiya ningaenda nepi arudo redu rwakaenda nepi born like Fire President pangouya pano emergency ndakakumirira muti waguyo ndakarindira apayo chinditsitsira tiri papazi uchikwira uchititali wangu handikusiye bebi wangu zvakaenda kupi mumwe wangu wazondibaya mumwoyo mangu kana kufuna uchafuna dai wauya zondiona ndakungoswera ndakamira padzikona ndachikona dai wauya zondidzonya ndasuwa rudo ruye rwepanyangonditenderedza chada moyo handingaregedza paya waindiyemedza uchiti mama vachapemberedza natsokucherechedza kubvira pawakaenda ndiudze unodzoka here kunyarara kuti zizi hausi wakawana zvimwere murume wangu ndakakumirira muti waguyo ndakarindira apayo chinditsitsira tiri papazi uchikwira uchititali wangu handikusiye bebi wangu zvakaenda kupi mumwe wangu wazondibaya mumwoyo mangu kubva payo uchinditsitsira uchindipromisa waisambokanganisa asi wazondichembedza wazondirasisa ona ndakupanika kudai yangokwira enda kepi ukandisiya ningaenda nepi arudo redu rwakaenda nepi born like Fire President pangouya pano emergency ndakakumirira muti waguyo ndakarindira apayo chinditsitsira tiri papazi uchikwira uchititali wangu handikusiye bebi wangu zvakaenda kupi mumwe wangu wazondibaya mumwoyo mangu born like Fire President pangouya pano emergency bingu tafamba tizenzi naroki toni mashura tidzoki Bobo Fire.